ndezvaifungwa kuti zvinopedza. Kuchinetova shoma. kubva pamusangano watakaita uyayo musi wa29 October pandakavhunza chancellor mubvunzo wekuti ko chii chakamisa kuti bhiriji ripedziswe apa. Ikozvo takatarisana nemvura yakutouya kutonaya. Bhiriji iri ndopanenge yatova weak point, ndoparinotangira kupararira ipapa. Chancellor akati panga pasina matombo, panga pasina cement. Tikabvunza maquantities avaida kuti maquantities akaita sei. Vakataura kuti vanga vaida 5 bags dzecement ne5 bags dzequarry stone. Ndinotenda chairman kuti zvakadonetwa vazovenge ande vakadoneta 5 bags dzecement dzinotoripo dzakatouya. Zvavane almost 3 weeks zvakutengwa. Tikadoneta 5 mawheelbarrow equarry stone inova iyo iri papo. As up to now 3 weeks down the line hapana kana basa ratangwa kuitwa. Mvura yakatanga kutonaya ndo entry point irikutofamba nemvura yese. Matombo akutanga kutofambiswa achitoraswa futizve. Saka ipapa ndo pari kutangira bridge rese kutofira nokuti hapana zvakaitwa. Saka basa iri richangomira nazvino, but material yose iri kudiwa on the ground is there. Saka hatizivi kuti problem iri papi. Yeah, I think it's very unfortunate. The situation because we thought priority. This crossing is very strategic in accessing our villages. reDavira village, Taripasha village, Nadobe village. Hapana kumupano kwanza kupinda nako kuliko pana. Chira kuti zvopana pa kukaita problem. Sakuti all my village including the school hacha kwanza kuva accessible. So taifunga kuti zvometiriri yavapo chava kupuwa utmost priority ndichinge chiripo. Chose kune zviri kutoona kuti zvinhu panapa mamiro akaita panapa mvura yakuduza yakadai akudokureto mukariyo kazizi akutotora katova neimwe cospana